tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference, the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundiswa sei vateereri? Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda regai tipinde muhurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti iwo The Christian Church in Daniel and Revelation. Okay, Pastor. Tiri kutarisa chechi yevaKristu ichibudiswa kubva mubhuku raDaniel nebhuku razvakasarurwa. Okay. Right. Regai tibva tapinda muhurukuro yedu tiverenge Daniel 7 verse 17, 23 na 24. Daniel chapter 7 verse 23 na 24 tatangira paverse 17 yacho. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Verse 23 akati, mhuka yechina uchava ushe hwechina panyika, uchasiyana neumwe ushe hwose, uchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3. Pane fungwa yatoda kuti titore pandima idzi vateereri. Akasike kutanga tichitaura yekuti kana tiri muchiprofita chaDaniel nazvakazarurwa mufundisi. Yes. Mambo kana kuti umambo unomiririrwa nenyanga kana kuti chikara. Chikara mukuru ya beast, animal. Muka. Okay. Kureva kuti panonzi kwakaonekwa nyanga inenge ichireva mambo kana kuti umambo. Okay. Panonzi pakaonekwa mhuka kana kuti chikara inenge ichimirira mambo kana kuti umambo munyaya iri kukurukurwa. Muri muchiprofita. Muri muchiprofita. Okay. Hakuzoti pese pangotaurwa zvemhuka tototi chachiprofita aiwa. Taura tiri muchiprofita chaDaniel nazvakazarurwa. All right, Pastor. Right. Regai tiende mberi. Kuna Daniel 7 ikoko toda kuverenga vesi ya 19 kuenda ku25. Daniel chapter 7 verse 19 kusvika pavhesi ya 25. Right. Ipapo ndakada kuziva kududzirwa kwezvokwadi kwemhuka yechina. Yakanga yakasiyana nedzimwe dzose, yakanga ichityisa zvikuru, yakanga ine meno outare, nzara dzayo dziri dzendarira. Iyo yakanga yapedza nekuputsanya nekupwanya zvakasara netsoka dzayo. Uye pamusoro penyanga dzine 10 dzakanga dziri pamusoro wayo, nerumwe runyanga rwakazobuda, dzimwe nyanga 3 dzikaparadzwa pamberi parwo. Irwo runyanga rwakanga ruine meso nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo paukuru. Ndakatarira ndikaona runyanga urwu ruchirwa nevatsvene nekuvakunda, kusvikira wakakwegura pamazuva ake achisvika, vatsvene vokumusoro-soro vakaruramisirwa. Nguva ikasvika yekuti vatsvene vapiwe ushe. Akati, mhuka yechina uchava usha hwechina panyika, uchasiyana neumwe ushe hwose, uchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3, achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Tinotenda mufundisi nekuverenga. Now
muchaona kuti tiri kuramba tichingodzokorora ndima iyi. Ndaida kutokuudzai pastor kuti ndima idzi mandiverengesa menoti kaakangani pastor, tichingoramba tichidzokorora ipapapo. Yes, right. Unoona kudzokorora kwatiri kuita nemi vateereri, tiri kutoda kuedzesera zvinoitwa naMwari. What do you mean? Unoona panyaya dzatiri kufamba nadzo idzi dzine chekuita nekudzoka kwaJesu. Yes. Inyaya dzakaratidzwa muzviprofita. Okay. Mwari paaidziratidza haana kungotaura kawani. Unoona kuti nyaya yekudzoka kwaJesu inotaurwa muna Daniel chapter 2, yodzokororwa muna Daniel chapter 7, yotaurwa futi chapter 8. Yes. Yonodzoka futi muchapter 9 kusvika bhuku richinopera. Saka Mwari anoramba achingodzokorora. Wenda kuna zvakazarurwa, une nyaya imwe chete iri kungodzokororwa futi. Okay. Mwari anoziva kuti nekuda kwechitema kunzwisisa kwedu kunyatsosvoti gedye chaipo kunotora nguva. Saka anoda kuti tijekerwe. Okay. Nenyaya idzi. Ndosaka achiramba achingodzokorora. Saka kune vamwe vanenge vakatobata kare, asi kune vamwe vanozoti ndosaka saka pandaverenga apa muda kutopadzokorera ipapapa zvakanaka. Unoziva kuti chimwe chakanakira chirongwa chedu chiri kubuda pamasaisai. Yes. Kune vamwe vakatanga kare nesu ndivanoti zveshuwa muri kudzokorora sizvangoitauraiwo. Asi kune vamwe vachangopinda vachatongojoina izvozvo. Okay. Zvoti anenge akanyatsotsinzira kuda kuona zviri kunyatsoenda nekupi. Saka maybe ameno ndikakukumbirai pastor, because nyaya yekuti mhuka dzinomirira umambo, nyanga ichimirira umambo kana mambo, taitaura kati wandei. Ndingakukumbire here kuti instead kuti murambe muchitaura umambo hwese huri muna Daniel, ingohusamaraiza maybe muconcentrate pane hwechi4 pastor, because tikaramba izvo zvautaura chikumbiro chako uri kuita sekunge wapinda mupfungwa dzaDaniel. Because ndima yawaverengaka Daniel ari kutoti ndakanda kunzwisisa pamhuka yechina. Yekenge ine mazino mameno eutare nenyanga 10. Plus hanzi naDaniel ndakada futi kunzwisisa imwe nyanga yakazomera after nyanga 10. Right. Yes. Saka Daniel akaratidzwa umambo hwaizoteverana panyika. Right. Asi huchitanga kucherechedzwa paumambo hweBhabhironi. Uko mirai ndikuite pastor. Ndoda kuti muuye uku kwaine shungu dzaDaniel. Wekutanga vateereri muchiprofita chemakingdoms kana zvichitaurwa kubhuku raDaniel uchiprofita chaDaniel unotanga kuverengwa paumambo hweBhabhironi. Saka ndo nyaya yakadzidzwa naDaniel 2 naDaniel 7. Panotanga Babylon, iyoyo yakazokundwa ndobva kwauya ushe hwemaMedo Persians. Ivavo ndobva vazokundwa nemaGreeks, ndobva kwauya umambo hwechitatu hweGreece. After umambo hweGreece kwakazoya the Roman Empire. Chitangira ipapo mfundisi. Saka mhuka yechina iri kunzi ndo ushe hwechina. Roman Empire. Right. Yes. Ushe hwechina kana tichiverenga kubva paBhabhironi sekutsanangura kwamaamuchiita. Okay. Right. Saka anoti nyanga dzine 10, nyanga 10 dzamaona, madzimambo 10 achabuda pakuparara kweushe hweRome. Okay. Ende zveshuwo Rome payakaparara kwakabuda 10 kingdoms. Kwakabuda madzimambo 10. Unosimboma alright, ndichadzokorora futi vateereri. Tichatanga kutaura madedzerwo awo kare. Then ndozokumbira mufundisi voita vachindipa mazita acho aiye zvinezvi. Saka pakaparara Roman Empire yakabuditsa 10 kingdoms dzaitidzo. Kune vainzi maAlemanai. MaAlemanai zvinova ndo German. Ndobva kwabuda vateereri vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxon ndo England. Pechitatu pakabuda vainzi maBurgundians. MaBurgundians ndo Switzerland. Right. Pechi4 pakabuda vainzi maFranks. MaFranks iri France. Pechi5 pane vainzi maHerus akusisina iye zvino. Akusisina. Vakaparara. Then Pechi6 pane vainzi maLombards.
malombards ndo yava Italy nhasi. Ehe. Then kune vainzi maostrogoths page 7 maostrogoths hakusisina iye zvino vakaparara. vakaparara. Ehe. Page 8 kune vainzi masueve masueve ndo yaportugal. Portugal. Ehe. Page 9 kune vainzi mavisigoths mavisigoths ndiyo Spain. Spain. Then kune vainzi mavandals mavandals hakusisina vakaparara. hakusisina. Right. Saka ndo ndudzi dziri 10 dzakabuda pakuparara kweRoman Empire. Chitaura itinzwe mfundisi. Right. Saka dzabuda kudaro tiri kuona kuti 3 dzacho hakusisina. Okay. vanoti maheruli, mavandals nemaostrogoths. 7 vakasara Okay. ndo vanoumba Europe iriko nhasi. 7 pane pakuti maanglo-saxons, ndo Britain, England, poti maalemani, maalemani iri German, then poti maburgundians, maburgundians iri Switzerland, then mafranks, mafranks France, then malombards, malombards Italy, then masueve, masueve iri Portugal, then mavisigoths. mavisigoths iri Spain. Okay, apa tiri kufamba tese pasi. Anditika. Even nemuateereri ndofunga zvimwe zvacho muri kuitawo muchinyora pasi kuti mubva mabata, right? Saka Daniel anoti ndakatarisa nyanga 10 idzi ndada kuziva pamusoro padzo ndo dzatiri kubva kutsanangura. Ndakazoona kuchibuda imwe nyanga diki Okay. yakadzura 3 pa10 dzekutanga 3 dzatataura dzedzi. dzemavandals, maostrogoths nemaheruli. Dzakadzurwa nehumwe humambo hwakatevera huri kumirirwa nekanyanga kadiki. Okay. Saka takatarisa ipapo tobva taona kuti humambo hwakaparadza maheruli, mavandals nemaostrogoths ichechi yemakristu. Paya handiti Jesu paakaendaka akasiya chechi ine headquarters yayo kuJerusalem. Ndizvozvo. But ushe hwaitonga ndehweRome, Roman Empire. Ana Kesari ka. Ana Kesari. Saka vana Kesari vakazoita kuti headquarters yeChristian church imove kubva kuJerusalem kuenda kuRome. Okay, kuItaly, kuRome. Saka yava ikoko ine zvayakaita kuti madzimambo matatu anoti maheruli, mavandals nemaostrogoths makambotidzidzisa yakabva yamaparadza. Saka ndo umambo huri kumirirwa nekanyanga kadiki. Saka muri kuti umambo huri kumirirwa nekanyanga kadiki yenge yaChristian church ine muzinda kuRome. Ine muzinda kuRome. Okay, pastor, it's okay. Saka hanzi umambo uhu zvawakaita mushure mekuparadza madzimambo matatu aya. Yes. Unonzi wakashungurudza kana kutambudza vainamata. Yes. Anditika. Saka yanga iri Christian church asi yakashungurudza makristu vainamata. Vaishungurudzirwei? Vainamata zvisingadiwe nechechi. Vaibva vashungurudzwa. Nekutourayiwa. Saka chechi yaiti namatai sezvizvi. Anenge achida kunamata semanzwesera ari kuzviita mubhaibheri vaibva vaburana. Chimwe chayakaita achachinja mutemo waMwari. Mutemo wakachinjwa sekudzidza kwatakaita kare, kuchinja kubva pamurayiro waMwari wekuti chengetai sabata remusi wechinomwe wevhiki. Ndobva chechi yaita kuti vanhu vachengete sande sesabata raMwari. Anditi mazviona. Saka ndo chikamu chekutanga chatiri kutarisa. Yanzi pane kumhura Mwari kwaiitwa nechechi. Regai tinoverenga zvakazarurwa 13 verse 1 kuenda pa8. Zvakazarurwa 13 verse 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa, chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9, nepamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10, nepamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, tsoka dzacho sedzebere, muromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifana kuuraya rakanga rapora, nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara?
ndianiko unogona kurwa nacho? Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvekumhura, chikapiwa simba kuti chizviite 42 mwedzi. Chakashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nekumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Chikapiwa masimbawo kuti chirwe nevatsvene nekuvakunda. Chikapiwa masimbawo pamusoro pemarudzi ose nevanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku regwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Panapa kuna zvakazarwa ndiJohani akuratidzwa. Yes. Johani akuratidzwa chikara. Saka isitanzwisa kuti chikara chinomirira umambo. Yes. Saka pane zviri kubuda pavateereri. Pane umambo hwataverenga kuna Daniel uchimiririrwa nekanyanga kadiki. Yes. Right. Zvahwakaita zvekumhura Mwari, kutambudza vatsvene nekuchinja mitemo yaMwari. Taakuna zvakazarurwa. Kune umambo huri kumiririrwa nechikara chinenge mbada ichi. But chakurondedzerwa zvakaitwa nechikara kana zvakaitwa neumambo. Muri kuona here kuti zviri kufanana nezvakataurwa kuna Daniel. Sekudaiwo pabuda mashoko ekumhura Mwari. Chekuna Daniel nyanga yakadaro. Pakabuda zvakare kurwa nekushungurudza vatsvene. Kuna Daniel tazvidzidza handitika. Saka toda kuuya tosumudzira ipapo tambonzwa kambo. Taona kuti kuna Daniel nekuna zvakazarurwa kwese kuri kutaurwa namambo akaita zvakafanana, uko achimirirwa nemhuka, uko achimirirwa nenyanga iri pamhuka. But kuna Daniel kapasta tazviona ndozvazvitori kuti nyanga iyi yakatambudza vatsvene, ikachinja mutemo waMwari, ikataura zvekumhura Mwari, kumushora. Tazviona kuti iChristian Church yenge ane muzinda kuRoma. Very good. Ipapo tichiri corrected. Ipapo tichiri tese. Alright. Saka vateereri, tisataenda kubreak, imborambai makabata ipapo kuti nyanga yaitaurwa kuna Daniel 7 ichimhura Mwari, ichichinja mitemo yaMwari nekutambudza vatsvene, iChristian Church yane muzinda kuRome ndo iri kudescribwa ipapo. Tosikonzwa kuti mufundisi patinoda kuenderera pamberi vari kususukidza nyaya iyi sei. Rambai muri pachirongwa. Tatukupila kwami kulungiselo kwako, tata izandla zami zenze intando yakho, zenze intando yakho. Tata inyawo zami zigijimelo kwako, tate nginakho kwami, ngingagoli nalutho, ngingagoli nalutho. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, the Christian Church in Daniel and Revelation. Okay, pastor. Taona muchikamu chapfuura kuti tiri kupuhwa the Christian Church muchimiro chekanyanga kadiki kuna Daniel 7. Yes. Zvakatsanangurwa kuti zvakaitwa ne-the Christian Church kuna Daniel, tanoona pataverenga zvakazarwa 13 kuchitsanangurwa zvakada kungonofanana. Yes. Handitika. Yes. Saka toda kuenda mberi, ngatidzokorere kuverenga Daniel 7 verse 25. Daniel 7 verse 25. Right. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Saka kuna Daniel 7 verse 25
kuri kunzi mambo uyu yatakuziva tese pamwe chete kuti is the Christian church anzi zvimwe zvaichaita kumhura Mwari, blasphemy, right? Chimwe chacho kutambudza vatsvene kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ipapo pastor, maybe kuitira vateereri vedu vechidiki zvonaiche kana vangoti nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Bhaibheri rechirungu rinenge richiti nyanga iyi ichatonga for a time, times and half a time. Ndaida kutozokubvunza ipapo kuti aiwa tiri ndokuri kuenda nyaya yedu hatifare chikamu chine chiti chasvika ikoko. Thank you pastor. Zvikanzi chimwe chacho zvichaitwazve neChristian church kuchinja mutemo waMwari. Okay. Takaona mutemo waMwari uchichinjwa nethe Christian church munhoroondo kubva pakuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki kuenda pakunochengeta sande. Okay. Anditika nezvimwe zvavakachinja. Ndakatinde kuna zvakazarurwa. Okay. Tinotarisa kuti umambo huri kumiririrwa nechikara hunonzi kudii vhesi chapter 13 yazvakazarurwa vhesi ya 5, 6 na7. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 5 kusvika pa7. Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvekumhura, chikapiwa simba kuti chizviite mwedzi ine 42, chikashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nekumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Chakapiwa masimbawo kuti chirwe nevatsvene nekuvakunda. Chikapiwa masimbawo pamusoro pemarudzi ose nevanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Panapa pari kunzi umambo uhu hunomhura Mwari. Yes. Right? Zvonzi horwa nevatsvene. Yes. Asi period yacho manje yaunenge uchibata panapa yanzi mwedzi ne42 ndo 42 months. 42 months. Yes. Saka taona kufanana kwezvinoitwa namambo wokuna Daniel iri Christian church neuyu wekuna zvakazarurwa. Yes. Rega tione kuti uko ari kunzi period yekutonga kuna Daniel yanzi time, times and half a time. Nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Yes. Anditika kuna zvakazarurwa zvasiyana kwanzi 42 months mwedzi ina 42. Yes. Rega timbonotarisa nguva mbiri idzi tione kuti dzine ukama hwei. Anditika because zvinotibatsira kuti tinyatsoona kuti zviri kutaurwa kuna Daniel ndizvo exactly here pasina kana kusiyirira nezviri kuna zvakazarurwa. Okay. Handei pana zvakazarurwa 13 pavhesi ya 18. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 18. Right. Ndipo pane kuchenjera unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara nekuti chiverengo ndechemunhu. Chiverengo chacho ndi 666. Panapa pari imwe nyaya yakaipasa. Yato imwe nyaya asi toda pekutanga pendima iyi. Pekutanga panzi ndipo pane kuchenjera. Ndo pamukurera. Ndo pandiri kuda. Okay. Hanzi zvinoda wisdom. Oh. Kuti tizive munhu ari kutaurwa. Okay. Zvinoda kuchenjera. Andozvona. Kakuti vhurike. Saka vanhu vanenge vari right ka kuti because pane pavanoti imi mabhuku azvakazarurwa Revelation zvinhu zvacho kutaura chokwadi ka because kana mutotazvoda kuchenjera ka then panogonaita dambudziko pasi. Asi kuchenjera kwacho ka hakuzi kuya kugona metsi nesainzi kuchenjera uri mushoko raMwari. Ukauya mushoko raMwari maybe rekatiende pamberi uoneka kuchenjera kadodiwa uchigona kuona zvinhu uchizvizanganisa but amuconfuse vatenda. Aiwa hakuna asingadi kuvhiringika ambovhiringika neshungu dzekudzidza. Atiende kuna Genesis 7 vhesi ya 11 timbotarisa pamusoro penguva. But musakanganweka kuti pandapedzisira kubvunzai ndati kuna Daniel kwanzi umambo hwakatonga kwenguva
nedzimwe nguva nehafu. Right. Kuna zvakazarwa hanzi wakatonga kwe42 months. Right. Ndopamuchireva. Ipapo ndopatiri but ndakuchikudzidzisa manje kari kunzi kakuchenjera kakastori. Saka matindivhura hani basi. Genesis 7. Genesis Verse 11. Kanonzi kawisdom kacho. Ndokamauda kuti uzive. Vateereri ibvai mabatawo pandiri kurayirwa munofunga. Genesis 7 verse 11. Verse 11. Pagore remazana namatanhatu reupenyu hwaNoa, nemwedzi wechipiri, nezuva re10 remwedzi, nezuva iroro matsime ese pakadzika akadzurwa, nemahwindi edenga akazarurwa. Pari kunzi gore rechi600 reupenyu hwaNoa. Yes. Musi wa17 wemwedzi wechi2. Yes. Ndo pakatanga kunaya mvura yemurove. Ndoda kungoti ubate date racho yakuna kuvhirigira. Aiwa apa ndabata. Ndauda kutotemptwa kuda kuti February. Ndazozoti Bible rungoti mwedzi wechi2. Zvataurwa vateereri. Murove wakatanga mugore rechi600 raNoa. Pamwedzi wechipiri wegore iroro. Date racho richiti 17. Right. Ndabata ka. Wabata ipapo. Thank you pastor. Tiverengere Genesis 8 verse ya 3 na 4. Genesis 8 verse 3 na 4. Uri papfungwa yako zvinodaka kakuti ngwarei. Okay pastor. All right. I by mouth no atereri. Right. Genesis 8 verse ya 3. Mvura ikaramba ichidzoka panyika mazuva ane 150 akati apfuura, mvura ikaderera. Nemwedzi wechinomwe nezuva re10 remwedzi, areka ikamira pamusoro pemakomo eArarati. Right. Panapa tiri kuudzwa kuti kubva musi watanga kunaya mvura. Yes. Mvura yemukamuchiverenga yakanyudza nyika yese, makomo nemiti. Yes. Areka ikaramba ichiflota pamusoro pemvura. Yes. Hanzi pakazoserera mvura kuti areka igone kunomhara pagomo reArarati. Hanzi papapera 150 days. Kwakapera mazuva ane 150 ndo 150. Yes. Saka musi wayakanogara paMount Ararat, hanzi wanga musi wa17 mwedzi wechi7. Saka ndoda kuti tiverenge panapa kasito. Kubva musi wa17 wemwedzi wechi2 ndo pakatanga mvura. Kunosvika musi wa17 wemwedzi wechi3 toti mwedzi kubva 17 mwedzi wechi2 kuenda 17 mwedzi wechi3 1 month. Right. Kubva musi wa17 wemwedzi wechi3 kunosvika 17 mwedzi wechi4 2 months. Right. Kubva musi wa17 wemwedzi wechi4 kunosvika 17 wemwedzi wechi5 3 months. Kubva musi wa17 wemwedzi wechi5 kunosvika musi wa17 wemwedzi wechi6 4 months. Kubva musi wa17 wemwedzi wechi6 kunosvika musi wa17 wemwedzi wechi7 5 months. Ndezvekuita sei izvi pastor? Chimira uone. 5 months. Ndo mvura yakazadza. Ndo dziri kunzi 150 days. Ndizvozvo. Hanzi pakatora 150 days ndizvozvo. Saka tinoda kuti tione kuti 1 month ine madays mangani kana tiri muBhaibheri. Kana 5 dzine 150 days. Komwedzi 1. Alright. Takufamba tese. Right. Muri kuti 150 days dzaive equals to 5 months. Ndozve muBhaibheri. Yes. Saka mwedzi 1 une mazuva mangani? That's right. Aiwa dzobva dzachipa mwedzi dzacho. 150 divided by 5. Right. Anza ndi 30. Ndi 30, very good. Saka zvokuda kuti mwedzi wemuBhaibheri une 30 days. But mambo wedu wewo kuna zvakazarurwa uya. Ndanzwa kwamakuya manje. Muri kuitira tidzokere panzi mambo wekuna zvakazarurwa akatonga 42 months. 42 months. Saka muda kutraya kuti tigobvisa 42 months tidziise kumadays. Mungade alright pastor. Munoita yandakona munoita pachikuru chaipo mbijana. Kuti munhu abate. Right. Saka mwedzi wemuBhaibheri vateereri uri kubuda uine 30 days. Fambai pastor. Saka 42 months manje tinoti 42 times 30 kuti tuone kuti madays mangani. Alright pastor.
sorry ndokumbira maseconds chete ita Eh. isitaita Yaive 42 42 months times 30 42 times 30 right 0 6 12 right 1260 1260 days ndo 42 months kuti 42 times 30 right yes pastor saka chibata ipapo handei kuna zvakazarwa 12 zvakazarwa 12 pavhesi ya6 vhesi ya 6 iri kutiyo panapa mukadzi akatizira kurenje paakagadzirwa nzvimbo naMwari kuti vamuchengete mazuva ane churu chine 260. Mazuva ane churu ndo 1000 chine 260 1260 yataweka mai manje imwe ngatimbotarisai mukadzi uyu 1260 ari kurenje now nguva yakagara mukadzi uyu kurenje inotaurwa futi pavhesi 14 yemuna zvakazarwa 12 zvakazarwa 12 vhesi 14 ipapo mukadzi akapiwa mapapiro maviri egondo guru kuti abhururukire kurenje kunzvimbo yake kwaakanochengeterwa nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva kwaasingaonekwe nenyoka. Pane mukadzi panapa yes ari kunzi akanogara kurenje for 1260 days yes muvhesi 6 muvhesi 14 zvakazarwa 12 iyeye obva anzi mukadzi uyu aive kurenje kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva time times and half a time zviya zvekuna Daniel zviya ndiri kuona pafacebook pari kusunga kastorikushava zviri kuenda zvinodaka kuti ngwari chandazobata chiri kuita zvichindirerukira ka ndine ndauda kumbokonfusika pari kunzi mukadzi bandazonzwiswa kuti mati tiri kumbotarisa nguva chete hatisi kuenda kumwe kwese toda kuweka nyaya yenguva saka vateereri pari kunzi mukadzi akazodai kunebva mati ini zvakutondikonfusei mukadzi uyu chii futi hanzi namufundisi ezvinezvi hatimbotarisai nguva bedzi dziri kutaurwa nemavhesi aya sekudayo zvikanzi Susan akaenda kugwero akanoita 7 days right umobva ati zveshuwa Susan aive kugwero kwe1 week haikunotoka kuti Susan ndiani pari kutaurwa nyaya ye7 days ne1 week ndozvamuri yezvinezvi saka 7 days ndidzo 1 week saka apa pari kubuda kuti mirai pastor ndapanzwa vateereri mufundisi wada kuburitsa pfungwa yekuti patiri kuerenga mavhesi aya pane dzimwe nyaya dziri kuita kunge nyowani kunzi mukadzi akaenda kurenje akadii pfungwa ina mufundisi vada kuti timbobata penguva saka pari kunzi mukadzi aive kurenje 1260 days rimwe vhesi ndobva rati mukadzi aive kurenje kwetime times and half a time saka mufundisi wada kuburitsa kuti chinhu 1 chiri kurehwa tombomira kutsvaga kuti mukadzi ndiani kurenje chivada kuti timboenda panguva bedzi yes wanyatsokusvijekesa saka chii chatiri kuona panapa tiri kuona kuti nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva iwe unofanira kuti times and half a time yes pastor iperiod yakangofanana nekuti 1260 days but tanzwa futi isusu kumacalculation edata ita kuti 1260 days ndizvo ne42 months saka meno kana zvakujekera kastoni kuti tikati 42 months ndidzo ne1260 days ndidzo nenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva iperiodi imwe chete pakanaka saka mambo wedu uyu manje ari kuna Daniel 7 akatonga kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva kuna zvakazarwa iri 42 months hapana zvazvasiyana hazvina kusiyana iperiodi imwe chete iri kunzi 1260 days saka period yekutonga kwamambo uyu
asi muri kuona here kuti kundiomera kwazvazvo zvakaita kwatobatsirawo vateereri kuti zvinyatsoti bha because pamwe muchada kungopa mhanya mufundisi inini paakuchindijekera mhanya saka kochireva kuti hapana pazvasiyana hazvina kusiyana ndimambo zviri kumura kuchinja mutemo nenguva zvese zvikushungurudza vatsvene period yacho chimwe chatingangoda pane imwe hurukuro yawakambotungamirira yaitsanangura kuti muchiprofita zuva rinomirira gore maitenyu pastor ndandauda kubvunza kuti asi bhaibheri shuwa rowesta ingi nekutiudza zvamambo achatonga 1260 days ikuita 3.5 years uona pandanda kutonetseka saka maybe 1260 days sezvamutota ndege kuti maybe sezvamutota chiprofita kuri kuti anenge amakore iwaya saka zviri kubuda muchidimbu ndezvekuti the Christian church kubva payatanga kubata nemasimba yakatora 1260 years ichitonga. Now period iri kutaurwa panapa iyi the Christian church yaane headquarters kuRome yakasvosangana nedambudziko remadzimambo matatu airamba mharidzo dzayo maherus maostrogoths nemavandals ndokutanga kuvarwisa chechi nguva yanga isingaite zvinoitwa izvine zvekuti munhu munamatirei kuti agashire vhangeri riri kuparidzwa yaiti vanenge varamba tonosangana kumabviro kona saka kwaibva kwarwiwa saka yakatanga kurwisa madzimambo aya muna 533 AD yakarwisa maherus ndobva yavakunda ndokuvaparadza muna 534 ndokurwisa mavandals ndokubva yavakunda right then ndokuzotora 4 years ichirwisana nemaostrogoths yakanovakunda muna 538 saka kubva muna 538 ndo payakatonga kwe1260 years ndatorebe kuti uedhe ndoda kuona edha uone mati 538 toedhera makore ayatonga 1260 pari kubuda 8971 right 1798 muna 1798 right chii chakazoitika muna 1798 chakagumisa masimba echechi ndechekuti France yakamukira utungamiriri hwechechi matichi 1798 kwaive Napoleon akatuma general wake ainzi Bethia kuenda kunorwisa chechi akanzi uye nemutungamiriri wechechi kuno ndizvoshuwa akaenda kuItaly akanotora bishop mukuru wecheche akaenda naye kuFrance akanofira mujeri ndo pakaparara masimba echechi. Napoleon akatuma army general kuenda kuRome kwakunouya nabishop ndobva asikuenda mujeri 1798 rikatibvunzwa kambo tigoya tosusukidza kubva ipapa because pane mvunzo yandinayo but zvandabata maybe tisatanzwa kambo kuti the Christian church yaane muzinda kuRome right yakazopedza kurwisa rudzi rwechitatu rwemaostrogoths 538 ndobva yatonga 1260 years kusvika 1798 right masimba aya ndobva aganhurwa naNapoleon atuma army general wake thank you pastor. Rambai muri pachirongwa vateereri tikuya tenda mberi. Samira maoko a Jesu unobatsirwa zvekuti uchimusimbira uchazofara Samira mawakone rudo rwake Samira mawakone tsitsi tarisa kudenga kumushaha Samira Jesu Samira maoko a Jesu unza matambu dziko ako
Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, the Christian Church in Daniel and Revelation. Tiri kuburitsirwa mukufamba kwenhoroondo yekuchinjana kweumambo. Apa taona kuti the Christian Church munguva yayakatonga ye1260 years. Yes. Yakatanga muna 538 AD kusvika muna 1798. Yaive munyaya dzekunamata. Irimo munyaya dzezveupfumi, iri zvakare munyaya dzezvematongerwo enyika. It's okay. Ndikukunzwai. Kumukashandisa mavara aya kuti zvibatike nemunhu wese pastor. Kuti yaita zvereligion. Ndo zvekunamata. Yoita zveeconomy. Ndo zveupfumi. Yoita zvepolitics. Ndo zvematongerwo. Bhozi mukangoti ndikuitira bhozi ndozvani ndinomwati unetimu vanobva vajekerwa. Kuti Christian Church yaita zvekunamata iri kunyaya dzeeconomy, yoita nyaya dzepolitics. It's in order. Right, handei pamberi. Yes, kuna zvakazarurwa 13. Saka takunyatsonzwisisa kuti kuna Daniel 7 nekuna Revelation 13 umambo hwateverana hunonopedzisira taakutaurirwa nethe Christian Church. Saka ndoyatoda kuti timbotarisa pairi muchikamu chinechi chekupedzisira the Christian Church. Mati zvakazarurwa 13 verse 2 neverse 4. Zvakazarurwa 13 verse 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nomuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Saka panapa chiri kunzi chikara zvinezvi tese taakunzwisa kuti ndo Christian Church ine muzinda kuRome. Right. Yes, saka iri kunzi yakapiwa masimba neshato, ikapiwa chigaro cheshato. Saka yakuita zvayaiita yakakonzera vanhu kuti vanamate shato yakainga yaipa simba nechigaro. Mebhirekera tinzwe pana zvakazarurwa 12 vhesi ya9. Zvakazarurwa 12 vhesi shato apa. Kana chechi chinzi yakapiwa masimba neshato, zvinoreve hausi uruwi hurikutaurwa panapo. Mira tinzwe. Zvakazarurwa 12 vhesi 9. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani, munyengeri wenyika yose. Saka chiri kunzi shato ndi Satani. Saka kana zvichinzi chechi yakapiwa masimba neshato, zviri kunzi yakapiwa masimba naSatani. Hatisi kureva kuti vateereri vese vari kuita zvechechi ndezvaSatani. Taurai kudaro. Vanhu vanozofunga kuti kuenda kuchechi ndezvaSatani. Asi taura kuti chechi munguva iyo iri kutaurwa inonzi kuhistory nguva yeMadark Ages. Kuri kunzi chechi zvayaiita dzaive pfungwa dzaSatani. Bhozi kuuraya vatsvene, kuchinja mitemo, kumhura kushora Mwari. Pfungwa iyi haingabve kusaiti kwaJesu kaini. Zvaibva kuna Satani. Ndo zvakaitwa nechechi. And by the way, kwaingova nechechi 1 chete. Uzoona unotakabvunza ichi chipi iyo kuda kuti vazoti saka isi yedu kwaingove nechechi 1 chete. Zvisinei nezvimazita awanda, but ingori nemuzinda kuRome. Nekuti Jesu akasiya ingori 1 chete maKristu. Ine headquarters paJerusalem. Ikazomuvha head office yayo yakuenda kuItaly, kuRome. Saka kwaingove nechechi 1 bedzi. Ndo yakapinda muMadark Ages. Saka ndo iri kunzi muperiod iyoyi uku kwekutanga payakatanga kuJerusarema yakapuwa simba naKristu ndokutanga kuita zvaidiwa naJesu. Asi nekufamba kwenguva Satani akapindira, chechi ichibva yatanga kutora zvaSatani. Ndo zvayakatanga kumhanya nazvo. Tanzwa isusu kuti yapuwa masimba nechigaro naSatani. Pane pandaida kubvunza pastor. Pari kunzi verse 4 vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti,
ndianiko akafanana nechikara. Vanhu pakunamata shato pastor, istaona kuti shato ndisatani. Unzi vanhu vakanamata satani. Vakanamata futi chechi. Ivo vachitenda kuchechi vonamata satani. Zvirikufamba sei? Very good. Tiverengere Romans 6 verse 16a. Chikamu chekutanga Romans 16. Romans 6 verse 16. Hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera. Hanzi panapa Paul achitaura nevaRoma kuti ukazviita muranda wemunhu, aritaura panyaya dzekunamata slave, ukazvipa kune munhu munyaya dzezvomweya uchimuteerera, ndiye wauri kutonamata. Kana tingaitaura nemamwe manzwi tinoti isusu kunamata kuteerera. Waunoteerera ndiye wauri kunamata. Kana munhu achiti ndinonamata Mwari, anofanira kuonekwa achiteerera Mwari. Saka apa pari kunzi vanhu vakanamata Satani, kuteerera Satani. Ponzi vanhu vakanamata cheche, kuteerera cheche. Saka vanhu vakanamata Satani, how ungade kuzvinzwisa kuti zviwedzere kujeka? Chechi payakachinja mutemo waMwari, ichibvisa sabata raMwari sezvariri muBhaibheri, rezuva rechinomwe, ichiisa remusi wekutanga, ichiisa sande. Vanhu ndobva vatanga kuchengeta sabata remusi weSondo, vaiteerera chechi kwete Bhaibheri raMwari. Mukuteerera chechi manje wamuranda wechechi, iyo chechi manje yaudzwa zvekuita naSatani. Saka laini racho unopesera uri kuteerera Satani, but kungoti pakati chaiswapo ichechi. Nekuti unoziva kuti hurumende ikatuma mapurisa anditika kuti endai munomira anenge apinda red robot achikora mutemo, mupurisa aone hurumende yakamira kumberi kwerobot, unoona kwakamira mupurisa. Yes. Saka asi seri kwemupurisa kune hurumende. Apa jeka papedzenya pandijekera. Kana pangojeka, saka kana uchiteerera zvekutaurwa nemapurisa uri kutoteerera zvekutaurwa nehurumende yavatuma. Osaka vanhu vakasvika pakuteerera zvaitaurwa nechechi, but chechi iri kuita pfungwa dzaSatani akanga aituma. Anditwa so. Saka kana pari kunzi vanhu vakanamata Satani, pajeka pastor. Rega tide pana zvakazarurwa 12. Yes. Vhesi ya 17. Verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi, ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Panapa vateereri pari kuiswa pachena zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Kune kanamatiro kachasvota Satani, obva atanga kurwa nevanoita kanamatiro ikako. Kanamatiro kanosvota Satani ndike kuita sei? Pane zvinhu 2: kutenda muna Jesu, uchichengeta mitemo yaMwari. Kunamata kwako kunopowa Satani. Ukaita zvimwe zvese hana problem. Aiwa. Kana uchienda hako kuchechi asi uchikora mitemo yaMwari, aiwa uri timu. Asi ukaenda kuchechi wochitanga kuti handichada upombwe, handichada kuuraya, ndauda kukudza vabereki, handichada kupfugamira zvitori, handichada kunyepa, mavengani, ndakuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki, munobva mavengani, munobva maburana naSatani. Nekuti anoziva kuti kunamata kuteerera. By the way, hondo iri pakati paKristu naSatani ndeye kuda kunamatwa. Patakambozvidzidza kuna Isaiah 14, aida kunamatwa, aida kuinzana naMwari. Saka kunamatwa manje kuteerera. Kana uchiteererwa uri kutonamatwa. Saka ateererwa pakati paSatani naKristu ndiye anamatwa. Saka kana munhu akamirapo so Kristu naSatani, Jesu achiti ndewangu, Satani achiti ndewangu, zvinopuruvwa sei mani? Hazvipuruvwe nekudedza zita raKristu kuti in the name of Jesus. Aiwa. Zvinopuruvwa nekararamiro. Wateerera here zviri kudiwa naKristu wacho. Handitwa pabataka. Saka chechi payairwisana nemaKristu, ichiuraya maKristu, yaiita zviri muvhesi iri.
kunzi Satani anotsamwira Oh. vanotenda vachichengeta In mitemo. other words, to simplify it, Pastor, Yes. vaita agenda ya Satani. Vaita agenda yasatani. All right. Anditi wapabatana wakona wakanda kachirungu kakanaka. Because ndida kuedza kufollowa kakuti because ndine shungu kuti vatereri vari kufamba here nezvatiri kutaura mustudio. Atitika, Saka chechi yaita agenda yaSatani. That's right. Ndo saka yainouraya vatsvene, saka yaimhura Mwari Right. nekuchinja mitemo yaMwari. Thank you, Pastor. Atifambei. Inenge ichiitirawo kuti izvozvo Satani anenge achiitirawo kuti Mwari asvotwe. Okay. Asvoteswe nevanhu. Okay. Wozokanga uchiti ndinonamata Mwarini, ndiri muKristu enini, asi uchimhura mirayiro yaMwari. Watomusvotesa. Okay. Anditi wapabata. Right. Handei pamberi. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 3. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sewakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Chikara ichi tichibva muvhesi 1 patamboverenga Chanzi chaine misoro minomwe. 7. Yes. Right. Asi pavhesi 3 manje pakunzi umwe wemisoro 7 iyi wakazokuvara zironda Raifanira kutouraya. It was a fatal wound. Okay. Ndizvo here kachirungu kacho. Ndizvozvo very fatal. Ranga riri ronda raitopotsa rauraya chikara ichi. Ndiri kukumbira Pastor handisi kuziva kuti muchatsanangura sei. Itai zvekuti vateereri vasavhunduke. Okay. Kuti varikumana pakutaura zvemaronda pachidi. Handizoti mungaita sei ichiri nyaya imwe chete. Chiprofita Caston. Okay. Saka pari kunzi ronda harisi ronda sezva unoona kuti munhu akuvara pagumbo. Chiprofita. All right, fambai Pastor. Saka pari kunzi pakaita zironda apa pa the Christian Church. Ironda ripi? Handiti wazvoona. Ronda rakauya iri ndo kukuvara kwakaita masimba echechi muna 1798. Paya pasungwa bishop wechechi kuburikidza neutungamiri waNapoleon. General Bethia paakaenda achibva anosunga mutungamiriri wechechi kwakuenda naye kuFrance. Achibva anofira muchechi. Unoziva kuti chimiro chakanga chaakoka. Chechi yanga ine masimba zvokuti yaigona kuudza empara wenyika kuti itai so. Pandaizverenga kuhistory hanzi vanga vaine masimba ekuti vaitoita ma-excommunication ekuti unoudzwa anenge aramba vatungamiri venyika vachiudzwa zvekuita hausi kuenda kudenga and so forth. Saka yanga yaane simba, asi pane zvimwe zvayaiita zvokuti vatungamiriri vedzinyika vanoti hatisi vechechi edasi izvi zvikaizvi ende vanga vakubohwekana neutungamiriri hwechechi. Ndo zvakazosaka Napoleon amukire chechi ndobva atuma General Bethia muna 1798. Saka ipapo vanhu vakapururudza vakati zvaita tasunungurwa. Okay. Pakasungwa mutungamiriri wechechi. Saka ndoriri kunzi ronda rakapotsa rauraya. Saka ndo akabva magumo here Christian Church. Asi panje pari kunzi ronda riya rakazopora. Kureva kuti masimba aya akazoita sei? Akadzoka. Handiti wazvoona. Saka pakatora nguva zveshuwa. Christian Church ichiita sekunge yaparara. Asi kupora kwakaita ronda kana muchidzokera munhoroondo. The Christian Church yakatanga futi kuwana masimba ayo rini. Mukadzokera munhoroondo munoona kuti muna 1929 ndo pakaita sekupora kana kudzoka kwemasimba eChristian Church. Akadzoka sei? Kuratidza kuti munhu mupenyu. Because kuita ronda hakuzi kufa. Saka akapora kwakudzoka masimba ake muna 1929. Chii chakaitika muna 1929? Mambo aitonga kuItaly ainzi Mussolini. Mussolini zvaakaita akacherechedza chechi akaipa masimba ekumira yega ekuzvitonga kuzere. Tikati chechi yakapuwa masimba ekumira senyika. Mussolini muna 1920. Sorry. I'm thinking aloud. Right. Ndakufunga ningi
pane iri kuhistory inonzi the Lateran Treaty. ndiyo exactly ipapo vateereri Mussolini ndiye aive mutungamiri wekuItaly. Saka akadzosera masimba kuchechi. Pamuri kuti kumira senyika muri kureva kuti vakapiwa status yekuva a nation. iyo iri chechi ndobva vapiwa status yekuva a nation ikoko kuItaly kuRome. Ndobva vadzoserwa masimba iwayo sekunge yatonyika yakafanana nekuziva kwamunoita macountries ari panyika. Zvakaitika inonzi the Lateran Treaty 1929. Yes. ndozvakadakira kahistory wakaitako hatina kuzodzika kusvika. Saka chechi ronda riya rapora. Hanzi nyika yese ikashamiswa. Zvaita sei? Ndobva yatanga futi kureva kuti ronda riya rapora, saka ichadzoka pamasimba ayo ayaya. Saka in other words Bible riri kuti nyaya idzi dzaitwa neChristian church dzisati tanyatsoti zviri kumarara kuhistory. Iye zvinezvi vanhu unoziva kuti vangati chi? Vangatiwo but hakusisina chechi wanika yemakristu. Ndaida kutozobvunza nekuti zvakaitika mumadark ages ka chechi payaishungurudza vanhu ichishungurudza vanhu vakatanga kutiza vachibuda muChristian church. Tine mienzaniso yana Martin Luther kuchizotangwa maLutherans. Koita King George kuEngland pavakada kuroora mukadzi wechipiri ndobva vanyora tsamba kuna mufundisi kuchechi kuRome vakati ndo zvandaa kuda kuita. Ndobva zvanzi aiwa muchechi hatiroori wakadzi wairi vachibva vati imi mune dzenyu dzamuri kutambawo. Saka isusu taakutanga yedu kuno chechi kuno kuEngland, the Anglican Church. Ndo pakatanga Anglican Church ichitanga na King George. Tine vanhu vakaita sana Calvin vachitanga the Calvinists. na Dutch Reformed Church ichitanga kuHolland. Handini vazvoona ana John Knox kuita ana John Wesley vachitanga Wisiri Methodist Church. Right. Zvichingoenda zvakadaro. Saka pakabuda machechi akawanda nemamwe achiri kungobuda nanhasi vasvotwa nezvaiitwa neChristian Church nemuzinda kuRome. Saka vanhu vanoti ivo imimi mukati imimi chechi ronda rakapora but nhasi taane machechi akawanda. Saka zviri kunobatana papi? Kana uchitevera zvakanaka nyaya yatiri kudzidza iyi, pakunopedzisira kwenhoroondo yezvinhu izvi machechi ese achabatana futi kuita chinhu one emakristu. Ende mviro dzacho vakuru vanoti mviro dzemhanza unoona mapfeka zvamutaura hazviite. Sei ndiri kudaro? Sori yenyu handizoti munoda kuzotsanangura sei. Kungoti mamufambe zvandinoita kuti muone kusiyana kwakaita machechi ari panyika nemasiyanirana avanoita kana vachiita masevhisi avo. Zvekuti handifunga kuti pangaite chingaita kuti pazonzi pawiriranwa chinhu one. Zvakanyanya kusiyana pastor. Caston iwo unombo nditi unofamba zvako asi pane chimwe chinhu handizivi kuti mavunere kusachiona. Zvawataura ndazvinzwa zvekusiyana kwemachechi asi handikura kusiyana mazita ndikutorera mapindiro avanoita nemanamatiro. Ndo zvandanda kuda kubvunza kuti mukusiyana kwavo hausi kuonawo here iri kunzi ecumenism, mubatanidzwa wamachechi kwauri kuvavarira ndikwekunoti machechi ese ambundirane chiite chinhu one. Kana zvasvika ipapo manje chechi ichadzokera muchimiro cheThe Christian Church munguva yemadark ages. Regai titi vateereri rambai muri muchirongwa kumberi uko iri kuuya nyaya imwe cheteyo. Regai tiibate muchikamu chinotevera. Ibvai mapa vateereri foni nhamba dzedu. Vateereri chimwe chandinokumbira mapresentations edai maaudios acho ari available. Munogona kutibata kuri kwekuti uda kudzokorora kuinzwa. Nhare dzekushandisa 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086.
tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenze ndetungamirwe semana onyaradzwa